All right, Mwenye Zimbabwe, dofunga nasi ndike kutanga kusangana na interview ya gafara ni yati inayo nasi. Nasi tasanga na Gogostole all the way from Chipinge, but right now wari marare, Gogostole magadi. Tuipedu magadi yo. Tino fara watu mati tambira kudari kwenyu. Munga titaurire, rikata munga uzire Mwenye Zimbabwe kuti Gogostole ndiani. Gogostole ndi gogo vanobatsira vanhu vanotambudzika vanorwara. Vane varume vanohura, vane vakadzi vanohura, vanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana. Vane njozi. Basa iri makaritanga sei gogo. Kuti muzoziva kuti muri munhu anoita zvechivanhu. Chicha makasangana nacho kuti muzoziva kuti muri munhu wechivanhu. Inini ndakangokura ndichikubva ndichiri mwana mudiki ndichida zvibute nepaingoridzwa ngoma. Ndainzwa kufarira ngoma nembira. Saka vabereki wangu vakangokura uchitozviona kuti pane zviripo pamwana. Nobva ndatongokura vabereki vangu vaitongoita zvechivanhuwo. Saka bva vangoramba vachitondigadzirira kusvika pari zvino ndakubatsirawo vanhu. Saka mungatiudze kuti basa iri tinoziva basa iri richiwanzoitwa nevarume kunyanya kana kuti ndovakawanda. Basa rechivanhu. Imi munoita chivanhu here, chivanhu here chiri pamuri kana kuti ora tingati mudzimo here kana kuti tingati manjuzu here kana kuti tingati chii chiri pamuri chaizvo. Pandiri pane manjuzu, pane sekuru futi varipo pandiri. Right, ngatitange nekuti pamanjuzu. Njuzu zvinhu zvakaita sei kana kuti munhu anogona kuzviziva sei kuti ane manjuzu. Because kunogona kunge kutori nemumwe munhu anogona kunge achida kuita. Asingatozvizive kuti anawo. Ya, izvozvo kazhinji vanhu vazhinji havazvizive kuti vane manjuzu. Manjuzu anogona kutadzisa kugara mumba. One. Kechitwo, manjuzu anoda zveutsanana tsanana. Uye anoshava mari. Anoshava mari. Saka munhu kana achingori neshavi remanjuzu kwaari chero asina zvaaitwa anokwanisa kuwana mari. Aiwa, shave remanjuzu rinoda kugadzirirwa bhozi pakukura ipapa sezvandataura kuti inini ndichikura vabereki vangu vakanga vaona kuti pane zviri pane mwana. Ndozvimwe chete mamwe madzinza anototoona kuti pane zviri pane mwana vototanga kumutsipika kuti manjuzu akayaye ashaye basa. Asi akazouya kwatiri isusu tinenge takagadzirirwa vanhu tinokwanisa kumaita kuti manjuzu aya ashande ashave mari. Kunyanya mari manjuzo kumaruku ndokwa akawandira. Saka kutori nevanhu here vamwe kuti munogona kutoona kana muchifamba kuti uya nenjuzo. Ya, njuzo hainetsi kuona. Tinotoona kuti uyu mwana uya nenjuzo asi hapana patingati uya ndikunokuyo nenjuzo zvakazodai. Asi munhu auya kwandiri ndopatinomuratidzira neya kana auya nehama kana ega tinobva taburitsa shaveriye torivhunza bhozi njuzo dzinotaura chirungu. Njuzu zinotaura chirungu. Zinotaura chirungu hadzitaure shona. Saka njuzu hausi mudzimu wakafanana newedu wamasekuru edu. Aiwa, njuzu dzinogara mvura. Ende dzinotaura nechirungu. Ende ikasvika pane mumwe ane manjuzu nyango tiri patunoita madhina edu vanotodedzana nemazita avo vachitoti nhingi uya kuno Pamela. Patience dzinotaura chirungu. Hadzitaure shona. Saka mudzimu wakakweretwa hausiri watanga takajaira wedu wechivanhu chemazuva esa. Wokuti ana sekuru wedu akafa nematateguru edu akafa anozouya achigara patiri. Aiwa, uyo mudzimu womumvura. Kozoti mamuchitaura kuti pana sekuru vanosvika kwamuri. Zvakatanga sei kuti vazosvika kwamuri? Ndaingonzwa kuda bute. Saka ana baba wangu nana mai vangu ndichikura vakabva vazvifambira. Ndokuwana kuti aiwa pana asekuru varipo. Asekuru vagadzirirwa vasikana vemumvura vakabva vatonzi varipo zvakare. Ndobva ndatotanga kutoita basa ndichiri mwana mudiki. Makatotanga kudhara basa iri? Ndakaritanga ndiri kumagrade 5. Saka kumagrade 5 manga makutonzwisa here kuti zvinofamba sei? Zvinokutuma wega. Kana kuri kuti inyaya yenjuzu. Inongokutuma wega zvokuzvo njuzu izvozvo kana ukasvika pari kuitwa zvemanjuzu inotobva yatotanga kutoratidzira njuzu inoda utsanana ende kana nyange ichitamba haitambe zvezvokuti pfichu pfichu
Ino tamba zvekuzvida zvida so. Ora sapa makatanga basa iri kusvika pari zvino matambudziko api amunoti handofunga munyika medu vanhu vane matambudziko ayaka vanenge vawanda. Matambudziko ariko mazhinji ndekuti one kune vane manjuzu ivava vazhinji havazvizivi vamwe vanongozvingoti manjuzu anoenda kuna vakatsvuka chete kwete kune vatema kuti manjuzu ariko echitu vakadzi vane varume vanohura kuhura kwawanda kunyanya kwavarume nevakadzi ukuku chipfambi chanyanya. Saka muri kuti here munotombobatsira vanhu vanenge vane vahurirwa kana kuti vaitirwa chifambi mubamusiri kugarisika zvakadaro? Ya, ndinobatsira kuvarume kwakauya vari varume. Inini ndine pane mhando mbiri dzandinoshandisa pakuti password yekuti mukadzi akada kunohura anonamira kana kuti aruware kana kunyura nhengo yake munhu wechirume. Saka ndine bakatwa nemaki mapakatwa mamwe ndinawo ari panapa nemaki ndo zvinhu zvatinoshandisa kugadzirisa password. Saka password aiuraye munhu here kana azononokerwa kana kuti tomboti zvimwe zvaitika ari kure maki ya munhu nhasi munhu oenda kusouth africa kana kuti aenda kuuk onoita something ikoko then zvoloka ariko ariko imi munenge muri kuno kusimba. Ya, zvinouraya kana asina kusunungurwa, anonokerwa kusunungurwa. Asi zvikawanika, vakakwanisa kunge murume wacho ari kunze akabvuma kuti tisunungure. Ini ndinosunungura bhozi ndine ndenda zvigadzira. Kukada zvasungwa nemwe munhu. Ya, zvakasungwa nemumwe munhu, tinenge takukumbirira kuti tisunungurewo. Munema kukumbirira kana kukumbirira munenge muchitaura kuti chikunga ndinenge ndichitaura ndenda kukumbirira kwadzimo wangu kuti ndisunungure uye tinogona kutaurirana mudzimu tu mudzimu naakanga akasunga. Oho oho kureva kuti munokwanisa kutotaura neimwe midzimu kuti isisi hatisiri ise edu takaita izvi asi tatichikumbirirawo kuti zvisununguke kumudzimu tinenge chiti asahwira vangu. Oh, kune masahwira kumudzimu? Ya, ndana asahwira. Ndana asahwira. Totenda. Saka okay ndemapi mamwe matambudziko amunoti maybe iri dambudziko iri nangwa zvakusvika pari zvino nenguva yese yandakabva handisati ndakurigona ini amunoti maybe vachiri kunditi netsei. Dambudziko rokurombesa zveropa iroro dambudziko roro handisati ndakuriita. Zve kana muchiti zveropa saka munorombesa zvechi? Zvisina ropa. Hamutorombesi zvachose? Aiwa ndorombesa zvisina ropa zvokuti munhu tilese yokwati unotengesa pai pai. Zvino nezvino mishonga yandinokupa inonokwezva kuti makastoma auye unyanyotengerwa. Muri kuti orait mushonga munotopa ndokuti munhu kana achi anotofanira kunge achinoita ake basa rake achiita basa rake richimubhadhara mabhizinesi zvimpa mari yakawanda chidedza makastoma paanenge ane basa rake raanenge achishanda. Orait zveropa ndozvekuzvinouraya zvokuti unouraya hama dzako vana aizvozvo handisati ndakuita. Munofungoti kana mukazozvigona kana mukazvipiwa munobva matanga futi kuzviita here? Zvekuuraya zvinonetsa nekuti iye wacho anenge aida kuuraya anenge achizoda ndo vanyava munozonzwa achiti ndanetseka nechakati ndibatsireiwo. Ende hazvizobatsirika nenyaya yekuti chinhu chaunenge wakapiwa wakugara nacho iwo hauchachida nenyaya yekuti wachakupa mari uye chiri kukupedzera hama dzako. Aiwa tinozvitenda. Saka muri kuti zvekurombesa hamudi zvine ropa asi pane zvimwe zvisina ropa zvaunokwanisa kuita kuti munhu akwanise kuita mari. Asi pane zvacho zvisina ropa mukati hapana here matambudziko ekuti munhu anogona kusangana nawo nekufamba kwenguva? Aiwa zvina matambudziko bhozi munhu anenge achitoshanda mushando wake. Mhiko hapana here mhiko dzinogona kuitwa dzekuti munhu akatyorwa akadzityora zvinogona kuzomunetsa? Zvandinazvo zvisiri zveropa izvi hazvina mhiko. Hazvina mhiko. Alright, toita munoziva iye zvinezvi kutaura chokwadi
vanhu vanorapa vanogona kunge vati wandei. Tasangana nevanhu vakawanda vanorapa vanoita zvakasiyana siyana. Mumwe nomwe ane maitiro anoita basa rake. Chii chamunoti imimi? Iri izvi zvimatambudziko zvikanzi zvauya handijaidzi. Ya, matambudziko akafanana neekuti ekurohwa nezvishiri. Vanorwara zvirwere zvepabonde. Nemimwe zvirwere zvemiri. Aiwa ndina chandirokundikana nevanenge vakatsipikirwa mudzimu yavo. Mudzimu sekuti kudii? Mudzimu munhu akaona kuti mudzimu mwana uya ane mudzimu. Kazhinji mudzimu inotsipikwa uchiri mwana mudiki. Kuti mwana usasumuke. Nekuti vanenge vachiona kuti pamberi apo mwana uya anezai achazvizoita zvakanaka. All right. Achava neupenyu hwakanaka pamberi apo. Nekuda kwemudzimu wakatakura. Nekuda kwemudzimu kana kwemanjuzo anenge anawo. Obva vavhara mudzimu wacho. Obva vavhara unongo wakutotorwa mumwe munhu akakusha. Anoziva sei nai Gogo Sithole kuti mudzimu wangu wakatsipikwa? Kuti munhu aziva kuti mudzimu wangu wakatsipikwa, mudzimu unomushavira. Unongochiona one, mari yachona hausi kuibata ukaibata. Inogona ngopera usina chawashandisa. Usina chawashandisa asi uchitomboibata. Uchimboibata. Asi chawatenga nayo hapana. Aiwa, tinoda kuzvitenda. Saka girazi rinoshanda basa rei. Tirikuona mune girazi. Girazi iri ndopanoonekwa varoyi. Totilesei family yauya. Iri kuti aiwa zvakati zvakati. Varoyi sei maskati iri. Vanotooneka maskati iri varoyi. Pagirazi ka? Ya, ndopa wanooneka maskati papa. Oh, vanotobuda pagirazi papa? Vanobuda pagirazi papa. Ah, Gogo. Mutaura chokwadi? Vanobuda pagirazi, ndosaka girazi riri papa. Oh. Ah. Ndonga zvinenge zvichityisa kuti udongorira nemuroyo wako uri pagirazi asi. Azvimbotyisa. Kone mhaka iyi. Zvinenge pane mvura yandinomwa iri mugati kuti musanyanyorwa nehana because vamwe vane hana nhete vanokasika vavhunduka. Asi mamusingavhunduke wenyu? Inini ndakangoberekwa ndine chivindi nenyaya yekuti sekuru vari pandiri ndisekuru wamasekuru vangu. Saka ndakangogara ndingori nechivindi zvingori mandiri saka kuvhunduka ndatogara ndatojairana nazvo izvi. Majera nazvo hamuchambovhunduka zvenyu. Aya kuvhunduka tichavhunduka. Oh. All right. So ameno mungade kuti chii maybe kune vanhu vanenge vaine matambudziko. Kune mumwe munhu kuti ane dambudziko nhasi asi hatozvizive kuti idambudziko. Ya, munhu anokwanisa kuuya kudare kwangu. To secha kuti zvakamira sei. Tomudza kuti dambudziko rako iri mishonga kufunga irimo munomu. Imwe iri mumagaba. Ko kune mishonga yakaita se vanhu vechirume vanoda mishonga yavo yemusana zvimwe zvakadaro. Kune vanhu vekuti vakasungwa kana kuti vanenge vakaitwa sei. Vanhu vaya munobatsirana navo sei? Aiwa vanhu vaya vanouya tovabatsira mishonga yacho iripo. Yekudzora kuti misana idzoke pakushanda zvakadaro. Misana idzokere pakare nevanenge vasina magetsi mudzimba. Moto kuvarumo. Moto wemudzimba. Chokwadi. Aya, ndonga vanhu vanonzwisisa kuti moto wemudzimba zvinoreva kuti kudii. Aya, tati naGogo Sithole, ameno mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe inogona kunge ichikuona iyi kana kuti yakateerera pari zvino. Ya, mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vanoda kubatsirwa naGogo Sithole huyaiti kubatsirei nguva ichiripo. Aya, tinoda kutenda. Thank you so much, mhuri yeZimbabwe.